What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So, you guys, ndauya nenyaya iri kunetsa, nyaya iri kutrenda mastreets, nyaya yemukomana anonzi Denzel. So, if you don't know Denzel, ndiye akambonetsa nemusikana anonzi Tapiwa, and yeah, these guys were really vakadanana zvekudanana zvekupisa chaizvo chaizvo. So now the problem is nhasi Denzel angomuka achiposta achiti kana tichibudana ngatibudanei, and he wrote a lot of people on his wall saying that hanzi naDenzel, inini ndiri kurwara, ndinorwara, ndine zvirwere zvandakaudzwa. I've suffered depression, I've lost the people that I love, and depression yakakonzera zvirwere zvakawanda pandiri. So the people around me don't notice kuti inini I'm not really well, they don't notice kuti inini I'm not really okay. I once had a girlfriend aizvinzwisisa, meaning kuti Tapiwa aizvinzwisisa kuti inini ndinorwara, but then Tapiwa uyu akazenga akuzvishandisa against me kusvika taita breakup tikasiyana. And then the friends that I have ana Magic vandendi navo ndichiita maskis, they don't really take me serious, havanitori serious. Sometimes havazvinotisi pandinombonyarara kuti inini I'm not really well, I'm not okay, vanozvitora for granted. So now nhasi ndati kana tichingobudana ngatiite sei, ngatingobudana. Hazvibatsiri kuti uite mafriends around you vasinganzwisisi kana kuti vasingaoni zvaunenge uchifila. So a lot of people had their opinions pamusoro penyaya iyi. Vanhu vanga vane kutaura kwakasiyana siyana pamusoro penyaya yaDenzel. Vamwe vakati murume hazvidi munhu wemurume kuti aite zvinhu zvakadaro. Vamwe vakati zveshuwa, vamwe vari kumusapota, vamwe havasi kumusapota. Mumwe nemumwe ane mafungiro ake. One of the people who posted DJ Ola vapostawo pavo kuti kana tichingobudana ngatingobudanei, meaning kuti DJ Ola is in support of Denzel's statement ekuti vanhu kana vachingobudana beta vagare vachibudana vaudzana chokwadi. And then Etiaso akauya akapostawo futi kuti vanhu kana vachingobudana ngavabudane. But then Etias is saying it in a very sarcastic way yekuratidza kuti Denzel is acting childishly. Pane dzimwe nyaya kana kuti pane mamwe maitiro asingafaniri kunge achiitwa nemunhu wemurume aanoita. Hanzi anoita semunhu wemukadzi. Ni vamwe vanga vachikomentawo mumastreets eFacebook, vanhu vazhinji vanga vachikomenta. Inini zvangu personally maonero angu ndoona senge nyaya dziri too deep dzakaita seidzi hadzisi nyaya dzekuposta like paFacebook or paInstagram, because zvinotozokukonzeresa depression more, because vanhu vachauya nemafungiro avo, mwene mwane mafungiro ake achakomenta zvausina kufarira, and then zvotokukonzera depression more. Kana kuti mumwe achauya kuti mwana umwe anopa opinion yake when it comes to social media. Saka maopinions iwaya anozopiwa nevanhu, iwewe anozotenda kukuaffecta. And also zvekuposta uchinyora mazita evanhu ka zvakutoaffecta even futi vanhu vawanyora vachona. Wakutodistract relationship yamagara munayo, kunze kwekuti dai mataura face to face, man to man, maonana, mataurirana, manzwanana, if you guys are really friends. Unless ushamwari hwahwo huri ushamwari hwefake, like he is trying to say kuti kana tichingobudana ngatingogara tangobudana. Because if it's someone that you really care about, ari munhu wekuti iwe unonyatsofila kuti aiwa this is my friend, I think you can go to their inbox woaddressa ma-issues ako. Kana zvaramba then you know kuti you guys are no longer friends, then you know kuti you guys are no longer in a relationship. And also I think kuti he is kind of childish in a way, because zvirwere zviriko, and a lot of people are suffering from illnesses akasiyana siyana. Saka kana iwe wakuya nezvirwere zvako uchitongo uda kutodadira vanhu, kunyora separagraph ngo uri kutodada nekurwara, people will not take you serious. Wakuita unge urida kuita peti kana kuti urida kuvhahira nekurwara. I think that's also what contributed to that breakup, because iye aizotora chirwere chake kuda kuchishandisa relationship yavo, so that the girl would feel pity kuti musikana anenge achifila kumunzwira tsitsi instead yekuti amude. And then the girl saw kuti aiwa this guy is now using his illnesses into this relationship. Inini handiziye maonero angu nemafungiro angu. Mimi ndodawo kuti mundiudzewo pfungwa dzenyu pamusoro pehombe yavhurwa naDenzel kuInstagram nekuFacebook. He posted that kana tichibudana ngatingobudanai. So I don't know kuti Magic achapindirawo kuti chii, Tapiwawo achapindirawo kuti
achiti chii, techida kunzwa kuti musikana kuti ukandisiya ndega ndinoparara parara, achauyo achiti chii achidaira achiti chii pamusoro penhau iyi. Unless if these two are act mature vakasiyanawo nazvo, because ma-Facebook wars they don't really zvinoda vanhu vakazvijaira. Vanhu vasina kuzvijaira zvema-Facebook wars they don't comment, vanogona kungosiyawo zvakadaro kana kutoenda kuinbox unopedzerana kuinbox, because here on Facebook you just be causing more drama to your brand, more drama to your name. Unenge uchikonzeresa mvonga mupopoto pasita rako rakagadzira. So this is my advice ndoyandinayo. Denzel, enda kune vanhu vacho vari kukutadzira, moenda munotaurirana. Kuya panapa uchinyora paFacebook, kuya panapa uchinyora pawo. Isusu vanhu hatikuzivi that much, tinongokometa zvatikufunga nepfungwa dzedu. Ivo ndo vaunozivana navo, vaunonzwanana navo. Saka enda kwavari munotaurirana, munzwanana, because you are acting petty, you are acting childish. Zvakuita izvozvo. Statement hashtag kana chingobudana ngatibudane. Aiwa iroro tinotofamba naro mumastreets, hatirege kufamba naro. But iwewe usanyore paFacebook, ingonobudana nevanhu vako kuinbox. Thank you so much guys for watching. Make sure you like, make sure you comment, make sure you subscribe to my YouTube channel for more videos like this. Subscribe as can also subscribe and zero to read, because I give you stories as they happen. Zvinhu pazvinenge zvichiitika mukaona ndisina kutoposta ziva kuti handina data, but kana ndine data I'll always come through and post for you guys. Bye.